kubatsirwa nana chiremba vakadzidzira basa rekurapa munhu. Kana uchinge wapora, hama neshamwari dzinotarisirwa kuti wouya wokumba wofara navo uchivatsanangurirawo kuti aiwa ndoda kutenda vanhu vechipatara vakazondibatsira zvakadai zvakadai, chiremba nhingi nanhingi vakandibatsira zvakadai, ndosaka nhasi muri kuona ndine utano huchapupu hwakanaka. Asi nhasi tiri kuno kuWarren Park uko tiri kutaura nababa naamai Tazvivinga vakaendesa mwana wavo kuchipatara. Zvisinei, mwana haana kuzodzoka ari mupenyu, mwana akashaya. Matauriro avo vanotiwo havana kubatwa nemabatiro avaitarisira nevakuru vechipatara cheHarare Hospital. Tati aiwa, regai tivashanyire tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei kuzosvika pakashaya mwana. Baba namai Tazvivinga, makati zvinhu? Handitika, regai nditange kutaura naamai. Amai, ndimi makaendesa mwana kuchipatara? Wangu ndini ndakaenda naye. Akanga aine dambudziko rechii? Ndakazvara mwana wangu ane cerebral palsy, iya iri severe yekuti haana zvaanogona kuita, anenge akangorara. Ndakaenda naye ndaona kuti rimwe gumbo rake ranga rasiyana nerimwe. Saka ndasvika kuchipatara, chipatara cheHarare Hospital. Pandakatanga kurapwa kucasualty kwavo, aiwa ndakatotanga ndini kurapwa papana sister vanga varipo. Ndofunga vakadzidzawo nezveurema kuti vana vane urema vakakosha, ndo vanofanira kunge vachitanga vachibatsirwa. Ndabva ipapo ndakabva ndaenda kuX-ray, mwana ndobva atorwa X-ray, ndobva ndazoenda pasi pavanorapwa kunorapwa vakuru, ndobva ndaona chiremba vakati mwana atyoka gumbo. Nokuverengawo urapwa hwake kwandaimboenda naye, nekuti akambokuvarazve akaiswa imwe plaster, akazoita dambudziko rechigunwe chavaiti chakaita infection chakadambuka. Saka uchiremba wandakaona, ndakaona sokuti anga ari junior doctor. Ndokubva ati topa mwana mubhedha nekuti infection iri kutaurwa ina handizive nezvayo. Mwana ndobva apiwa mubhedha, ndobva ndabuda. Ndopandakanga ndanzi nemanesi, munouya nezvinhu zvemwana zvekushandisa, sipo dzekugeza, matoothbrush. Kana muchirangarira date wanga uri musi wechingana? Pandakaenda wanga wamusi wa24 June. Tongoti kuma24 June ikoko 24-25 handiti? Ndakaenda inofanira kunge iri 23. Ndopandakaenda naye. Saka pandakazodzokera yanga yaThursday. Ndichisvika ndakatoshamiswa ndichinzi mirai ikoko, hamusi kupinda. Ndikati ko handisi kupinda nei? Zvikanzi vanhu havasi kubvunzwa kupinda nekuti kune COVID. Aitaura izvi ndiani? Ndi sister in charge. Sister in charge wekuward kwaanga aiswa ikoko. Saka zvakangondishamisa kuti ko handipinde sei? Indi ndakauya ndichisiya mwana, ndiri mubereki wemwana. Zvikanzi nokuda kweCovid. Saka pfungwa dzangu hadzinombomhanya, ndakati pamwe kuda mazuva anoteerawo vanoita sei, vanondipinza. Ndobva ndangosiya zvinhu zviya, ndobva ndabuda. Mwana hamuna kumuona? Handina kumuona. Ndomusi watakazotenga mushonga chipiri. Ndopa ndakagara pabhenji, ndopa vakazoti apane prescription iripo, endai munotsvaga mushonga wemwana pano pachipatara, hapana. Saka ivo vachitaura vaiti mwana hanzi akangaonekwa nachiremba. Inini ndakanonoka kusvika, ndobva vati chubhu kunoku kuvakuru hakuna. Mwana uyu urema hwake ndewekuti ane miri mudiki, zvekuti ukamuona unogona kuti maybe ane 9 years. Vakati asika chubhu yaari kuda kunoku hakuna, tichanotarisa kuPIDS kwevana. Saka inini one shungu yekuti ndaida kuti mwana wangu arapwe, yanga yakanyorwa paprescription. Ndakaona kutoti vanonoka netembe yangaonekwa nachiremba nenguva yanga asati aiswa chubhu yekufidwa. Takabva taenda kunozvitenga. Kuti ndichidzokera ikoko kunotaura nana sister, ndanga ndazara nehasha. Ndopandakati kuna baba wacho, chikwirai mudenga munoendesa mushonga.
baba wacho ndo vakazopinda. Ngatinzwe kuna baba masvika ikoko kudenga kwamakaenda makasogamuchirwa sei? Ini ndichisvika kuna sister vakanditi ivo inga mazotenga chubu isu tisati mai vacho varege kutenga, asi zvisinei chiuyai musainire chubu yenyu nemushonga wenyu tatamupa hedu paracetamol, asi chingosainai mubhuku mukuti matenga zvinhu zvimauya nazvo. Ndokubva ndasaina bhuku, but pachikafu changa chaendwa nacho namai vacho mukaka, mayeu nedrink ndakazvidzoserwa neyogati ndakazvidzoserwa nasister. Vakati aiwa chiremba vati mwana uyu tofanira kumufidha nechubu, imimi kana tadischarge mwana mozonoita henyu zvamama gara muchita mazuva ese. Because ivo sister vacho vakati tamboda kufonera amai vacho tinzwe kuti vanofidha mwana wavo sei nekuti isusu tatadza nespoon, saka tazongofunga kuti zvechubu. Saka inini ndakafunga fungo yekuti zvavataura izvi vari kureva kuti mangwana ndo patichazotora mwana, kureva Friday, because chachiri china kacho mangwana Friday anenge aiswa plaster yacho yavareva kuti anoiswa plaster, tobva tabuda hedu nemwana wedu tonomufidha kumba. Vandatakura zvinhu zviya zvakanga zvanzidzokerai nazvo kubva ndabuda. Ndichibuda ndakafunga kuti maybe pandichadzoka pega pega ndichangokwanisawo kupinda ndichiona mwana wangu kuti zviri kufamba sei, but zvazvisachaiti manje. Kubva ipapo ndo pandakamuona musi wechina apinda chitatu, ndobva tati china chandakaenda neprescription yemushonga, chishanu mugovera svondo. Ndabva kubasa ndakatirika ndimhanye ndinoona mwana. Ndichisvika paya paya kuda ndigadhi handinyasoziva hangu kuti ndiwe chipatara reka kuti ndigadhi, but mabatiro akandiita ndo anondirwadza kuti handisi kukomplena inini kana kuti ndikutaura kuti ndinochemerei kuti mwana akafa, munhu wese agara unofa, but maitiro akaita gadhi haana kundibudira musha. Ndakanzi ndakutaura nyaya yangu ndikati ndachikumbirawo kunoona mwana wangu ari ku-C4. Zvikanzi ayo mune maziso here yai kuno, ndobva ndanotendekerwa pamadziro pa pane chipepa chakanamira chakanzi izvo hatibvumire vanhu kupinda. Ndachiverenga bva ndachiona hatibvumire vanhu kupinda. Ndikati okay isbo, ndikati nai shamwari ndandichikumbirawo zveshuwa mwana uyu ane special condition yekuti izvo anofanira kuti nditomuona, because amai vacho vauya but varambidzwa kupinda. Saka inini wacho futi mukandirambidza kupinda mwana uyu tozoziva kuti condition yake yakamira sei. Zvakataura zvimwe zvacho handidi hangu kuzvitsanangura kuti akati ndaunoona ani hazvinozoita kunge ndakuda kuzvidza, but ndakazoti inini ndaona kuti atadza kundinzwisisa ndobva ndamukumbira ndikati shamwari, saka ndiri kukumbirawo kuti ufonere sister vari kuwadi, extension yekuwadi kune mwana, nditaure nasister ndinzwe kuti mwana ari sei. Ndokubva audza mumwe akanga agere padeski kuti izvo extension yeku-C4 ichi, ndobva audzwa ati 2 chi hameno 224 225 here kana 22 chi handichazivi. Ndokubva adzoka pandiri pandandiri padhoo panze paipa zvikanzi right extension ndeiyi baba, asi kana muchida kufona iyi foni iyi ndeyedu iyi, hatikubvumidzei kufona, munotsvaka kumwe kwamunganofonera apa kwete iyi nekuti iyi ndeyedu iyi, ndai munotsvaka kumwe kwamungafonera. Ndakabva ipapo ndikanogara nechekunze mbijana ndichifunga kuti saka ndoda kuita sei apa. Ndobva ndaona kuti hapana zvandiri kufunga apa ende hazvina zvinondibetsera. Ndobva ndakabva ndatosumuka ipapo ndikatouya kumba. Ndobva ndakamirira musi iwoyo weSunday iwoyo. Monday ndakabva kubasa zvokuma-3 ndobva ndatosvika kupfuurira kuenda kuHarare hospital. Takazobvapo zvokuma-8. Kuma-8 ikoko ndakazobva ipapo ndapinda, ndakaramba ndichingoinsista ndichikumbira. Aikurambidza yakanga ari gadhi iyeyo futi wamakatanga mutora muzese? Iye haasiriye because ndakapinda. Iye handifungi kuti ndiye, kana ari iye hake maybe handanyazozvitarisisa. But ndakakwanisa kupinda kumapasti, kunenge wakawa kumapasti 8 nenyaya yekuti izvo zvakanga zvanzi mwana anogona kudischarge. Saka ndichipinda amai vacho vato izvo zvekuisa plaster yemwana zvanga zvatengwa zvanga zviripo. Ndakapinda ndikasvika ndikaona sister vanga vagara kuseri uko kwavo kwekaunda uko. Ndobva zvanzi makadii, ndikabva ndati tiripo makadiiwo ndauya kuzoona mwana chichi. Zvikanzi tatatofonera doctor manje kuti vauye Monday ndadzoka. Zvikanzi tatati tafonera doctor kuti vauye vaise mwana plaster, but doctor vanenge vachakabatikana. But netime idzi guys handifungi kuti mwana achaiswa plaster mukakwanisa kuenda naye kumba. Zvomuchiita imimi chiendai henyu kumba muzoona mwana mangwana. Ndakangosvika ndobva ndamira pamubhedha, so ndichidongorera mwana ndakangoona kuti izvi zvanyanya izvi zvaita mwana izvi. Handifungi kuti zvakanaka zviripo izvi. Ndokubva ndangotarisa mwana uya zvikanzi aiwa mangwana pamunouya munonge makudischarge because anenge aiswa plaster. But chiri kundirwadza inini haisi nyaya yekuti sei mwana afa. Kubva musi wechitatu, china, chishanu, mugovera, svondo, muvhuro wandazokwanisa kumuona kuma-8 dzemanheru mwana anga asati aiswa plaster.
akarara pamubhedha. Asi pamazuva ese andiri kutaura aya hapana munhu anga achipinda baba kana mai kuti vanoona kuti mwana adya here kana kuti haana. Asi sister tikazvirememba kumashure ndati sister vakambe vataura kuti mwana uyu hatigoni kumufidha, tatomboda kubvunza amai vacho kuti tinzokuti vamufidha sei, but dokta vazoti kana adischarge muchazonozviita henyu maakumba. Zvakanaka. Ndadaro musi wemande iya tapedza izvozvo ndakabva ndabuda hangu ndobva tauya kumba ndine tarisiro yekuti mangwana pamwe tinosvika tichitora mwana wedu aiswa plaster sezvarehwa. Asi hazvina kuzoita saizvozvo. Plaster yacho hatina kuzoona kuti yakaiswa here kana kuti haina kuiswa, nekuti amai vacho pavakamuka vakuenda Tuesday vakazofonerwa vachiri munzira vasati vatosvika kuti ndimi amai vacho here takakumirirai, vanogona kuchitaura kuti chii chakazenge chakuitika ipa. Handiti ngatinze kuna amai. Amai sekutaura kwokuita baba, imimi makuenda kuchipatara makatambira foni, ndiani akafona? Ndisati ndapindura hangu mubvunzo iyoyo. Shuviro yemunhu wese kana achinge asangana nedambudziko nderekuti ndichisvika musi wechina mwana abva kuadmitwa, ndakada kuedza kutaura nasister kuti mwana uyu anodya sei. Ndakati vataini mwana wangu anodya nesipunu, sipunu yacho ndakatoitakura. Ndikati haadi sipunu dzinorema. Tarisiro yangu ndaifungidzira kuti vachati achiuya mutiratidze kuti mwana wacho munomudyisa sei, but vakabva varamba. Ende ndaitarisira kuti nekondisheni yake vaigona kundibvumidza kuti imimi munogona kupinda henyu kana kamwe chete pazuva, masikati here mangwanani here, ndomudyisa ka1 pazuva vozomupa havo mukaka iwoyo. ndakabvunza papa vamai marambiro aita sister kana mamaitaura naye mamu experience yekutaura kwamaita kuti mwana wangu condition vaiona kutaura kuti anodya nesipunu yakadai ende ane madyisiro andinomuita. Munhu wamaitaura naye aipindura kuti chii pakurambira iko aite baba? Ivo vakati mutemo wechipatara hausi kubvumidza kuti mupinde. Indikati asi nekondisheni yake munozvionawo zvichiita here kuti zvingarambidzwe. Ndopakazotaurwa zvekuti mondiregererawo zvangu amai. Zvakanzi imi amai ndimakapa, amai president ndo vakapa authority. Izvo handitotyi kuzvitaura nekuti kana iri negligence inofanira kuti igadziridzwe. Hatizivi kuti ndimakapa authority here nekuti papa kuzvarwa kwevanhu vanozvarwa zvakasiyana. Ini ndiri kutaura kuti mwana haaigara, mwana haigona kudya ega, haaigona kuenda kutoilet kana kuzvigeza. Pakadaro handizivo kuti vaigona here kutadza kutaura nevakuru vechipatara ndana metron here kana kuti hameno masuperitendent kuti tine special condition yatinayo, kana kuti dai vakaona kuti hazvaiita nebhodhi yemwana wangu nekondisheni yake dai vakandiendesa kuvana kunobvumidzwa kupinda kuvana ndofidha mwana wangu. Tanga tapa kuti makafonerwa muri munzira kana kuti muchiri kumba makanzi takakumirirai, munhu akafona aiti ndinani? Akati ndini sister in church. Masvika ikoko makagamuchirwa sei? Ipapo akarakidza kuda kundibata zvakanaka, asi ndoda kudzokera kumashure nekuti baba pavanga vachipindura ini ndindainyanya kuendapo. Musi weFriday ndasvika, ndakafungidzira kuti ndinogona kusvika ndichipinda, asi vakandirambidza zvekuti aiwa kunze ndaipinda, kumagadhi ndaipinda, kuward kwacho ikoko kuC4. Ndakafungidzira kuti pamwe ndinogona futi kuita sei kupinda, but sister vakandipindura vanga vasiri sister in church. Ndikati nhai ndiri kukumbirawo kuona mwana wangu, ndane mazuva ndisina kumuona, ndingazive sei kuti mwana ari kuita zvakanaka? Ndove kunditi mutemo takataura pano pachipatara pane mutemo wapo, amai munangagwa ndo vakaisa authority iyoyo. Ndikati ndiri kukumbirawo, maziso angu anga azara musodzi. Akangonditarisa kudai sister vacho, ende ndinotovaziva kana kuvabata handitye kuvabata. Ndinovabata. Ndakabva ndadzokera kumashure, ndabuda ndakanoona chiremba ndakutobuda panze sekuti ndaivaziva, vakambomurapa pachigunwa. Ndakabva ndati nhai chiremba, ndiri kungouya handisi kugona kuona mwana wangu, ndiri kurambidzwa nemasista. Chiremba vakatoti kune mahudhu vaitonyepawo because ndichati sei ndakaona kunge vainyepa. Vakati
security ndikukwira namadhava vada unosaina mapepa tine mwana wavo wada kuenda kutheatre ndo mabvumidziro acho andakabva ndazopinda nachiremba tichinosvika kuwadi chiremba achida kuti ndinoone mwana ndakabva ndadzoserwa kunze nemasista iwayo ende handitye umwe sista ndomuziva asi handingagoni kuti nditaure zita rake pamuri kundiinterview apa zita rake ndoriziva vakabva vandidzingira kunze zvekuti ndakabatikana kuti saka ndoziva sei kuti mwana ari kuchinja kana kuti ari right sekuti ini ndini izwi rake ndini ndofanira kumutaurira endeyo kuti vamurape ini ndini ndinotoratidza kuti ndofunga pakati ndo pasiri right because kugara naye 17 years handingatadze kuziva zvinoda mwana wangu ndakabva ndabuditswa pandaenda unogara pabhenji ndopandakazoti saka mwana ada kurapwa chii iwo toti uri musi wechina wacho sista vakati plasta mwana hana kuiswa pane zvimwe zvakaonekwa nanachiremba of which handakuziva kuti zvimwe zvainzi zvakaonekwa ndezvipi saka ndazogara pabhenji ndopakabva pauya mumwe chiremba akati uyu wandakabva naye panze ndiye akanditi mother mwana wenyu arifanira kuenda kutheatre tinomisa simbi ndobva ndati ndagariswa pasi kachi muda kusaina mafomu ndikati it's okay ndongosaina hangu kakuti anoiswa simbi yacho tibude tiende naye pasina nguva ndobva vadzoka zvikanzi nekondisheni yemwana wenyu kuti tichimisa simba zvichaita nekuti tikuona kuti mabhonzo ake akaita sei akapesana saka takungoda kuti timise plasta momutakura muenda kumba of which ndakanga ndafara kakuti ndiri kuenda naye kumba ndopakazouya umwe dokta wechikadzi mukadzi uyu ndoda kumutenda zvikuru anoshandiswa naMwari akapinda basa rake achiziva zvaanoda ndobva anditi nhai imi mandiziva ndikati ndakuziva indi makambondipedzisira ndauya kureview yechigunwe chakanga chachikoka ichi zvikanzi muri kuona here kuti mwana ari kuchinja here kubva zvamakamuunza kusvika pari nhasi ndikati chiremba kukutaura ichokwadi kubva zvandakasiya mwana handisati ndamuona ndopavakanditi pindai ndopandakapinda ndichiona mwana of which handina kufara ende ndinotosuspekta kuti vanga vasiri kumupa chekudya ndopandakatarisa mwana ndikati kuchii futi zvikanzi mafemero ari kuita mwana wenyu ndozvaaita here ndikati aiwa ini ndakangoya chiti mwana ari kuiswa chiplasta tobva tadzoka of which kana kutywoka gumbo kwacho handifungoti rakatonyatsa kutyokesesa because rava risiri kuiswa chigumbo rese rava richingoiswa chinonzi backslab chekuisa kumashure ndoyanga iri plasta yacho iyoyo ndobva ndati kuti ari kuomerwa here pahuro ndozvandakabvunza inini ndikati ari kuomerwa here zvikanzi anenge akaita infection sikaina ndakuzvibvuma infection ipi vakada kuedza kuti mawhite cells chiblood handina kuzvinzwisisa because ndandakazara nehasha dzekuti mwana wangu osvika apa indakauya nemwana ari right akambotyoka akaiswa plasta ndikabuda naye chigunwe akarapwa ndikabuda saka gumbo ndorazosvika mwana pakondisheni iyi ndobva vanditi timbogarai panze ndopandakavati nai chiremba mwana haagoni kuchinjwa here aende kupidzi kwevana kwekuti ndinopota hangu ndichifita ndopavakati achirege ndinotaura nevamwe pavakadzoka ndopavakati vari kuti hazviite sei hazviite takuchimisa plasta moenda naye kumba yanga iri friday saturday vakanga vati toda kumuita scan miri wese tikati scan regai vamuite ndoyaive friday ka vatati saturday sunday akuitwe zvemaskani zvacho monday ndikatoenda ndikati maybe mwana achaitwa scan iyaiya ndopazvakazonzi takungomisa chislab chacho muende kumba mwana ari muwadi istaingonewo mamwe manesi achitora mapepa achienda kunoodha mushonga but inini vakandipa bepa rangu ende nekiu yakanga iripo mabhenji ekuharare hospital akareba rekutanga rakanozara kubudoko rimwe racho rakanozara kubudoko ndakateedza line chindudzei kuti ana chiremba vanogara vari muwadhi here vanofamba vachienda ende kana kurunzi masenior doctors abuda kunosara majunior ekuti anogona kuti nini ndikumirira mukuru wangu
kuti ndiende kuti ndiode mushonga. Ndakatozokumbirawo mumwe munhu. Murume uyu ndinoda kumutenda zvikuru. Mwari vakuropafadzei. Inini ndakaenda ndichitoti kana iri corruption ndo yandiri kutonoita. Ndakasvika ndikati nhai makuru ndokumbirawo kuti mundidhindiro card ndinokupai hangu $. Asi $, ini ndine 50 bond yekudzokesa kumba, muchindipo 10 bond kuti kana mwana aiswa plaster ndogona kuita sei kuzokwira kombi. Baba vakangonditi hazvidaro, vabva vatora of which nesecurity yavo ka vakatombosevha vamwe vanobva vazodhinda rangu. Ndakatomboedzawo kukumbira aripo paaccounts akaremara, asi torinawo rwoko wandakakumbira ndichiti ndiri kukumbirawo ndine mwana wangu akaremara ari kusifo, ndoda kuodha mushonga. Ana chiremba vati endai munotora izvi tise mwana plaster. Asi ndakashamiswa kuti munhu akaremara anorambawo mumwe munhu akaremara. Ivo vanogona kutaura, uye hagone kutaura. Munhu anofanira kumiririrawo munhu akafanana naye, but munhukadzi uyu akatoramba. Ndo mawanira ndakaita mushonga. Ndichipiwa mushonga ndakasvika kuward. Manesi anga arimo anga akazara. Ndakabva ndasiya mushonga ndakanogara pabhenji. Vanhu vakatanga kubuda. Nguva dziri kufamba, chiremba kanzi anouya na4. Ndaive nevamwe amai zvokuti mai ivavo kana vakazviona paTV vanogona kupupura kuti ichokwadi vakanga vaneni. Takagara 4 chiremba hangauye, 5 chiremba hangauye, 6 chiremba hangauye. Tiri kuvhunza manesi, vamwe vari kuti anouya mirai. Saka kuti tizive kuti vakanga vambobva ndo vakati delaya here vanhu kuti ana chiremba vachauya, hatingazvizivi. Ndaona kuti nguva dzafamba, ndakadzika ndikaenda kuofisi yametron. Metron ndinokutendai, Mwari akuitirai zvakanaka. Vakatovhunza vakati ko maidi kutaura nguva yesei. Ndikati taifungidzira kuti iwo masista enyu amunopfekedza zvegreen muchiti ndo vari in charge nemawards, vari kuziva basa ravo, of which havasi kuziva basa. Vakabatikana metron ava vakati handina kuzviziva. Ndikati asi kudya ndokwa kuchazonetsa, mwana haasi kudya. Makuseni ndandiripo, zvikafu zvipinda ndanga ndichidongorera, masikati ndanga ndichidongorera, manheru ndanga ndichidongorera. Handina kuona munhu aienda pamubhedha pemwana. Vakati aiwa amai munouya mangwana, nyaya yenyu toigadzirisa. Asi ndichasiyira ana metron vandiri kuchinjana navo shift kuti vaone kuti mwana afidwa. Vakatofona kuward kusifo kwakanga kusisina manesi, of which C3 akapedzisira kubuda akatovhara madhoo kuvharira varwere pasina umwe waachinjana naye achipinda. Vafona pasista kuC4 vakanzwa hakuna munhu. Ini ndakaita chivindi, ndakakwira mudenga ndichida kuverifya kuti shuwa masista haamo. Ndakadaidzira ndikanzwa hamuna munhu, ndikabuda ndikadongorera corridor. Ndikati kuna mai vandakanga ndinavo munditarisiro kana pana anga akuuya. Ndakapindazve ndikadaidzira ndikaona masista hamuna. Ndo pandakapinda kuti ndakanyatsoona mwana wangu. Ndakangosvika ndichimuvhura pachest, kuvhura gumbeze. Pandakangobata pachest pake akangovhura maziso. Ndikati mwana wangu ndanga ndichida kushuvira kuenda newe nhasi, asi ana chiremba zvavasina kuuya. Ndinoya ndokutora mangwana, urare zvakanaka. Handina kuziva kuti kurara zvakanaka kwandanga ndichitaura nekuvhura kwake maziso kwanga kuri ndiko kuonekana nemwana wangu. So musi wechipiri ndakatomuka ndikagadzirira ndikati kuna baba, since takanzi mwana ari kudischargewa, imimi chisarai mozotsvaga mota yekuti muuye. Inini ndichakufonerai kuti chiuyai mwana aita sei apedzerwa. Ndichitodzika ndichikrosa pacheckline, foni yakarira, nhamba handina kudziziva. Ndikati ndiani? Vakatanga vabvunza kuti ndiwe nhingi here? Ndikati ndikati ndiani? Zvikanzi ndini sister in charge. Muri kupi? Ndiri munzira ndiri kutouya. Zvikanzi zvakanaka, svikai. Inini ndega ndakangonyomwa ndikati pesa pavaiti tinofona
hatiri kurambidza vanhu kupinda mumawards, tinoita kufona kana tine zvatiri kuda. So ndakati zvavanga vakuda chii apa, ndakangoti Mwari ndibatsirei. Ndakafamba ndikasvika, ndichisvika ndakangoona jira rakadhonzwa, ndakangoziva kuti mwana wangu ashaya. Ipapo makasibvumisa kupinda? Handina kupinda mukati, ndakangomira kuno kunze musati mapinda muwadi. Ndobva vaudzwa umwe wacho, iye akanga andirafura wacho, kuti sokuti chiremba pandaiti ndakabva naye pasi, vakambenge vapinda murumu yandakazopinda iyi ndakunzi mwana ashaya. Ndakamunzwa achitaura kuti nhai mai ava kutojenga maziso avo kutoita musodzi. Saka veida kuti ndiite sei? Ndinotadza here kurwadziwa nemwana wandakazvara kuti kutojenga vachiudza chiremba zvakadaro izvozvo? Kuita nesi kuratidza kuti une mwoyo muchena. Basa rako kana warida chibva warida nemwoyo wese, no matter kuti pane akaremara kana pane asina. So ndapinda ndopa vakanditi ndo the same sister vanopfeka zvegreen ivavo vakuchida kuratidza sympathy, kuda kuita kakunzwisisa. Ndobva ndagara pasi, zvikanzi tine uromba amai mwana wenyu ashaya. Handina kuchema, ndakangoti ho. Zvikanzi ndikati saka ashaya nguvai? Zvikanzi ipapo patati changobva kukufonerai anga achangobva kushaya. Ndabva ndati alright. Chandakagona kutaura handaiti ndingatye, because chekutya panga pasisina nekuti mwana wangu anga asisipo. Ndakavaudza ndikati mauraya mwana wangu. Mwana gumbo hariurai nekuti akambotyoka ndikabuda naye. Chauraya mwana wangu inzara manga musuru kumpa zvokudya. Ivo vakati saka muri kundipomera here? Ndikati hongu ndiri kukupomerai. Ndakabva ndasumuka ndakati ini makandirambidza kuona mwana wangu ari mupenyu, saka handigone kuti ndione chitunha. Kana mada munogona kuchiviga. Ndabva ndabuda ku-C4. Ndakabva ndadzika pasi kuna metroni. Ndokwandakagona kuchema sokuti ndo vakanga vandibata zvakanaka. Ndakati metroni mwana wangu ashaya. Vakaratidza kubatikana zvizhinji. Asi ndakavaudza kuti chipatara ndo chauraya mwana. Ndikatotaura ndikati nyaya ndichaipfuudzira iende mberi, nekuti chishuviro chemwoyo wangu munyika tine vana vakaremara vazhinji. Tine vana vakaremara vazhinji vangangosanganawo nedambudziko rakadaro. Ndosaka ndakavati aiwa nyaya ichaenda mberi. Kutaura kwandaita uku hazvireve kuti toda kuti vadzingwe mabasa, asi toda kuti vagadzirise unhu hwavo. Pandakachema ipapo ndo pandakazofonerawo vanambuya vangu vakauya kuti vachizonopinda futi kudhokuya kune magadhi. Zvanga zvonetsa zvokuti ndakatosvika pakunetsana nagadhi wechikadzi ipapo, nekuti ndakanga ndashatirwa. Akataura zvaakataura, zvakazopindawo muofisi yametron auya neumwe wake. Murume ndakamutaurira kuti aiwa kana vanhu vari pabasa ivaiwo nebasa. Tichitokumbirawo kuti nyangwe nemasecurity companies ngavadzidziswe nezvedisability. Ngavadzidziswe kuti vakanzwa maissues akadaro vasatore kunge ndo vane masimba vane authority stereki. Ngavabvunzewo kana metroni tinewo munhu auya asi ari kuti zvakati zvakati, kwete kubva vaita kunge ivo vega ndo vane power pamusoro pazvose. Chishuviro changu chizhinji ndiri kutaura ndichikumbirawo kumutungamiriri wedu wenyika vaComrade Mnangagwa naMama kuti kana zvinhu zvakadai zvichinge zvaitika, isu sevanhu vane vana vakaremara, wangu asisipo but munyika varimo, zvinokwanisika here kuti kana vanhu vasiri kubatwa zvakanaka zvakadai muvakeka zvipatara zvinoenda vanhu vakaremara? Kana zvichikwanisika, kwamunoisa manesi amunodzidzisa nezvemaspecial needs, kana zvichibvira isu tiriko, kana ini ndiripo, ndinoda kuenda kunogeza nekudyisa vana vakaremara, kutsvaga vabereki varipo munyika vane vana vakafa, vane vana vapenyu, vane mwoyo unorwadza, ndovopota vachidyisa nekugeza. Varema zvirema zvedu kaizvo vozvidyisa ka
asi manesi moisa akadzidza ane ruzivo amakadzidzisa. Chishuwiro changu aiwa uitsei ive polisi kuti nesi wega wega paari kupinda patraining ngaadzidziswe nezvedisability, pamwe zvichida nyika yedu inganaka. Kana vana havangafi nemutoo iwowo, vanofa nekutorwa naMwari. Ina handirambe kuti kunofiwa, asi vana ngavafe nenzira dzakanaka. Ngatiti vakuru vechipatara cheHarare Hospital vakudanai baba namai tazvinoita kuti uyai tigare pasi tinzwe mafambiro akaita nyaya yenyu, makasununguka here? Kusununguka ndakasununguka, handina chandinotombotya, because chandakutoita ndiri kutomirira variko vapenyu kuti vazazosvika pakuabhuswa zvemutoo iwoyo. Tichipedza chirongwa baba tazvinga mashoko enyu kupedzisira nenhoroondo yamapa yematsananguro aitwa naamai, mashoko enyu amunoti aya regai nditaure kuvakuru vechipatara neruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti chii? Mashoko angu inini ekupedzisira ndeyekuti pabasa rega rega nyangwe rikanzi rapiwa mutemo wekuti tati zvakati hatifaniri kuzviita panapa, ndiri kuti pane panoda discretion yokuona situation iripo kuti izvi mamiriro azvakaita izvi hongu mutemo wati hatifaniri kudai, asi izvi ine handigoni kuzviendela izvi. Dai ndatsvaga mumwe munhu ane authority iri pamusoro peyangu ndomupira nyaya sezvairi, apewo decision kuti toregera here kana kuti toita zviri kurehwa nemutemo kana kuti apa todii. Because situation yemwana wangu yanga iri yokuti hongu vanhu havasi kubvumidzwa kupinda kune covid, ko amai vacho vakaramba kutestwa here covid yacho kuti vapinde mukati, ko ini ndakaramba here kutestwa covid yacho kuti ndipinde mukati, handina kuramba. Saka masituations akadaro tiri kuti ngaaonekwe sezvaari, kwete kungoona in general ngoti hani kuti zvakanzi hamupindi saka garai kunze ikoko. Ko asingakwanisi kuzviitira uyu anozoita sei? Ndakatonotora chibhaketi chandanzi kunodikwa bhaketi netauro netizibura chinechi ndakachitora, but pandakachisimudza ndakanga ndichifunga nechomwoyo mangu kuti bhaketi randiri kusimudza here anambovhera radirwa kana mvura iyi. Charakatowira munhu ndochandakatoshaya kuti rakavinge ipi, because kana imi mati handipindi, mai vacho havapindi vachigezesa mwana kana kumuona, saka bhaketi nderei? Hazvishandi. Saka ndiri kuti ngapashandiswewo discretion yekuona chete kungoongorora situation iripo, kuona kuti izvi zvinoita izvi hazviiti. Hongu hatisi kubvumidzwa kupinza vanhu, but mwana ari kunzi akaremara haakwanisi kana kudii, kungoona hako chete wobuda, zvinobatsira. Aiwa, ruzhinji rweZimbabwe regai titange nekuti vakuru vechipatara cheHarare Hospital dambudziko rakasangana nevabereki marinzwa, vakuru vebazi rinoona nezveutano nekurerwa zvakanaka kwevana, Ministry of Health and Child Care, mazvinzwa zvataurwa nevabereki, dambudziko ravakasangana naro. Isusu veSlyMedia hatina chatinowedzera kana kubvisa. Vari kutiwo zvakare vakazvipira kuti muvadane kana kuvashanyira kuti mugare navo pasi vagokutsanangurirewo zvizere zvichida pane 2 kana 3 zvavasirira zvavanogona kusara vachifunga kuti aiwa tingadai tataura zvakati. Mukana uripo, vakasununguka, vari kuti ngatitaurei tigare pasi kuitira kuti dambudziko iri risazosangana zvakare nevamwe vabereki vari kurera vana vakaremara. Isusu veSlyMedia tinoti building bridges.